Davita wakatamba kusvika maila popota Miriam ndokuimba nenindo wirana naye bo munhu stereki. I only discovered that ipo pa covid mu lockdown kutosweriwa nemunhu kuti anotitawo nezvepolitics anotofarirawo Chelsea pari pamusaka pecovid toona kuti Germany munhu atori bo munogona kutoswera mese zvakanaka. Yaitozomuudza ndikati naye bananda zvautori munhu kwai naye after 4 years todiscover izvezvi kuti zvaunotoswereka naye you're not that bad. Iri nyaya yecovid but those are some of the few lucky ones, but kune marriages have broken down. Marriages have broken down now. COVID has caused so many divorces because paipacho wakutozoda kuti chika munhu akakuroora kana kuti munhu wakaroora paipaika wakatoroora zvako German vauruswera navo padheni pavo wangwajera kuti unongodzikaomba usiku ona mukadzi wako manheru matazo covid ma1 covid yakayazogadzirisa zvinhu ma1 apo masmall house amene vari kuzvifambisa sei kunzoko because murume hapana kwaanoenda kuda kungobuda chete inonzi chi breaching covid restrictions ini wangu ndiromufonera mapurisa 999 officer pale munhu ari kufamba nemota yakati breaching covid restrictions keep me anonymous anopadzoka ega zoswa nemapurisa adzoswa nemapurisa kuda kuendepi garamba iwe garamba funda mapurisa officer pale munhu ari kubreacha covid restriction ende munhu yatori covid positive ndakadzi mune utsi kuti ane masymptoms ecovid fundira mapurisa haatombopfuure kana 10 miles 10 miles haatombodziende track and trace dzikaega police escort udzoswa padheni kumasmall house hapana kwaunoenda adzoswa padheni paipe manjawa mapurisa vanenge vakuzoti nhubu kuti ndimusoro bhangu anoda kubreacha macovid restrictions anotanga kufona everyday vachimubvunza kuti uripo padheni zii zvako mapurisa atanga kufona everyday vachimubvunza kuti uripo padheni here kana kungoita random check vanongoerekana vasvika kuti aiwa wakabreacha macovid restrictions toda kuziva kuti uripo pamba here sazvinetse babakire senza fonera number plate anditunayo ari kubreacha covid restriction apo bvabhadhariswa fine futi 800 yanga achida unopa girlfriend zemari yerent yemweziwo obvabhadhariswa fine ekubreacha covid restriction
guys, I needed to let out the stress ndakandinayo COVID ma1 obva bhadhariswa fine mari yanga achida kunobhadhara yanga achida kunopa girlfriend mari yerent bhadhariswa fine munobva adzoswa kumba police escort paden then every 3 days mapurisa anonga achifona kuti vabvunze kuti uripo here paden track and trace zizvako COVID yakazogadzirisa zvinhu hanzi spoon 147 handidi kunzwa anonditsudza kuti ndiri kudya chii siyana ineni muda kundirambidza kudya asi musi wandinofa baba Nandi munovarowa pano muchishedzera kuti mai Nandi vanga vari munhu wevanhu unoziva kuti kuOCF waipa magrosari chikafu ngachibude muchida kudya parufu rwangu imimi muchitoda iricatoring ndokuziva but inini wacho muda kundirambidza kudya mobva mashedzera kuti mbingaldo to the mbingres let me eat and enjoy my prosecco and my tastic rice musi wandinofa mune muchibata baba Nandi kuyo pana muchodza kuti ngaibude mai Nandi vaifidha vanhu vakawanda strei muda kuti nyima nhasi chikafu munoti vafa tidi unhu havayo mutoda catering like kwagenius yayo doves kuti yozokurovera catering but inini muri kundirambidza kudya asi muda kuzodya musi wandinofa kwanai Bingaldo to the Bingres. Wanted to ask the same thing. And then that brisket chicken. Zvezeva. Anskomasorego. Guys, inga murkuziva tiri lockdown one. Tukutaura nawo yekushaya makeup. Excuse me. So at the moment we are dealing with the current settings. Current settings do you handle it? And the prosecco it has a ameno.